vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Idziwo ndo mhiko dzangu idzi dzandakaita against my own friend. Zvino ini nefriend yangu tainge tichishanda the same company, but munongozivawo kuti isuka tinobva kumusha muno muSouth Africa zvino zviri kuti netsei pari zvino, ende kutoti unge uchiwana basa unotoita zvekutoitawo zvimapemiti izvi zvemufojerwa zvidhura izvi. Zvino zvandakazoita mukoma ndezvekudai inini nefriend yangu takati taita zvidhura zvedu ndokubva tagadzirisa mapepa edu ndokubva tazowana basa. Saka inini nefriend yangu tainge tichingodriver the same company, ende mari yatainge tichiwana yainge itori mari yainge iripo. Saka handizivi kuti shamwari yangu uyu akazozvifambisa sei, because inini ndakazotungukaruka ndatomiswa basa, and I then started to suspect kuti shamwari yangu uyu anenge ndiye akanditengesa kuti there is something that is wrong about my permit, because all of a sudden boss vangu vakabva vati vainge vachida permit yangu kuti vange vachienda kunoiverifya kuHome Affairs. Iniwo ndakabva ndaona kuti apa permit yangu kana ikagara yaenda kunoverifyiwa kuHome Affairs zvinoreva kutoti ndinenge ndava kutonosungwa. Ndikabva ndangotsika kuzonosvika murungu achiti hazviite kuti urambe uchindishandira apa ndisingazivi kuti permit yako yakanaka here kana kuti haina. Mukoma murungu akabva atanga kundibata junk. Ndaingoti kana ndikaita small mistake pabasa ndobva batirwa mari. Izvi zvinova zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichingoramba ndichingosuspecta kuti friend yangu had something to do about all of these misfortunes that were happening to me. Zvadaro mukoma murungu akabva azondidzinga basa, ende achinondidzinga basa muchinda zvekare akabva azopinda pachinzvimbo changu, munhu wekutotiwo iyewo mapepa ake ndekutofojera zvekuti titi murungu ainge achitongoda vanhu vane mapemits tingatozvinyepera, because friend yangu nanhasi uno achiri kushanda, uyewo pandakazonomuitira mhiko dzake inhau yekuti ainge achangobvawo mukunotenga motikari, ndikabva ndati haungarambika uchingobudirira yet iwewe wakandiitira hutsinye hwakadai. Ndakabva ndazodzokera kumusha ndokubva ndanotaurawo nevamwe madzibaba avo vanobva kumaraini ekwedu, but madzibaba ava vanozivikanwa zvikuru sei nekuitira vanhu mhiko dzakashata kana wabva mukubatsirwa navo. But semunhu wekuziva ndakabva ndataura navo ndikati madzibaba ndo zvandiri kusangana nazvo izvi kuJoni. Vakabva vanditi munhu uyu uri kuda kuti ange achizoita sei? Ndikati iye ndinoda kuti ange achishandira mahara chete, kungoshandira mahara kuzosvika inini ndakwanisa kuwanawo basa rinenge richizondipawo cheuviri zvimwe kuda ndo pandinozotoita sekunge ndinenge ndamusunungurawo. Ipapo madzibaba vakabva vati painge pasitomborina dambudziko zvachose, vakabva vati ikoko ndo kwainge kutori kubasa. Zvino vakabva vazondiitira mhiko, vakabva vanditi mhiko idzi ndaifanira kuti ndinge ndichikasika kudzoka kuSouth, then ndobva ndazonokanda mhiko. Vakabva vanditi minamato yacho ndaifanira kuti imwe yacho mhiko idzi ndinge ndichizonodziitira pagedhi repakambani apo pandainge ndichishanda. Vakanditi zvekare mimwe minamato ndinozoenda pagedhi repamba apo paanogara ndobva ndanoita zvekare mhiko. Ndobva ndachizopedzisira nekuita mhiko idzi pamba apo pandinogara. Iniwo handina kana kumbotora nguva ndokubva ndadzoka kuno kuJoni. Ndakati ndadzoka kuno kuJoni ndikabva ndaita saizvozvo. Nerimwe zuva ndakangomuka ndikaenda kukambani uko ndikaswera ndichingotenderera ndichiita sekunge munhu ainge ari desperate achingotsvaka basa kuzonosvika ndichizodarika nepo ndiri pagedhi, ndimire pagedhi. Ndakaita sekunge ndainge ndareceiva phone call ndokubva ndatanga kukanda minamato iya pagedhi ndokubva ndazopinda ndikataura nasecurity guard. Security guard akabva anditi murungu ainge asipo ndokubva ndabuda paya. Izvo ndainge ndatoita mhiko dzangu kudhara ndokubva ndazodzoka zvangu kumba. Ndakati ndadzoka kumba ndakazochimirira manje kusvika kunze kwasviba. Paya pandainge ndoziva kuti munhu ainge adzoka, ndakabva ndadarika nekumba kwake ndokubva ndanoita mhiko zvekare pagedhi rake. Ndikabva ndazodzoka manje ndichipedzisa kuita mhiko dzangu pamba apo pandinogara.
nanhasi uno shamwari yangu uyo ainge akamboita sekunge ainge atisimukirei, but zvinhu zvake zvadhakwa. Ndinoti kana ndakamutarisa kudai ndinoona kuti ava ndo vanhu vatingati vanokwalifaya kunzi vanongomukirawo vachienda kubasa sevamwe, asi chabuda hapana. Kwamuri vana veZimbabwe ndinongokuti please usaitira umwe munhu utsinye. Ukaona uyo anenge achidyawo nemapepa iwawo efake, usazoenda uchimutengesa, nekuti munhu wese munhu, hakuna asingakwanisewo kuti ange achienda kun'anga kana kuti kumaprofita kuti naiyewo ange achinokudhakwisirawo zvinhu zvako. Bhururu wangu uyu akandirwadza, and I am very sure kuti ndiye chete akanditengesa kumurungu kuti inini mapepa angu andainge ndichishandisa ainge ari emufojerwa asiri echokwadi. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa shuwa kuitira umwe miko. Hanzi uyo akandiitirawo godo rekuti akabva andiripotera kumurungu. Yet tose tiri vaviri tainge tichishandisa mapepa emufojerwa. Iye akafunga kuti akangwara, iniwo ndikamupawo revenge yekumuenderawo kunguo tsvuku. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, inini ndiri mudzimai wechidiki ane makore 33 years ekuberekwa. Ndichati hangu ndouya nenhoroondo yangu. Mukomanashi ndiri kutsvakawo venguo tsvuku vari padhuze. Ndinogarawo muRoodport muJohannesburg. Please ndibatsireiwo. Saka kana muri muRoodport, kana muchizivawo kwekuti vanzvadzi vedu ava kana vakaenda ikoko vanokwanisa kubatsirikana, please you can tell me kuinbox kwangu, kana kuti munongotiudzawo mucomment section kuti kana uri munzvimbo yemuRoodport ndekupiko kwaungaenda kwekuti unokwanisa kuwana rubatsiro. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi hello mukomanashi, iniwo ndinewo nyaya yandinodawo kubvisa muchipfuva mangu, muzoisheyawo on your platform. I am a lady ari kuma-30s. Iniwo nyaya yangu yakamira yakadaiso. Ndakauyawo kuno kuSouth Africa mainge muri mugore ra2017, apo pandainge ndichitoriwo musikana. Ndaigarawo naamai vangu kuJohannesburg. Tichigara kudaro ndakazama kuitiswa zvemacourse, ndikazongoitawo course remanels. Aiwa, ndakamboshingirira kushanda, but problem yainge iripo kusungwa nepolice. I remember rimwe gore ndaitokesha ndaitochaisa tax yataiva yakabva yamiswa nepolice ndokubvunzwa mapapers kwava kutonyora paya. So ndaiva ndakutya kukwira mataxi ndokubva ndagara hangu pamba. Pakangoperawo zvizuvana ndigere hangu pamba. So ndakazotanga kuwirirana nevamwe vasikana vaibva kuBulawayo. Chaindinetsa girls iri raingoswera riri muflat maro nguva dzose. Vaingobuda vachienda kushopping, vaisaonekwa panze zvekudaro. So vakazondikoka kuflat kwavo vachiti vane basa ravaida kundipa. In my mind ndakangoti maybe vanoda kuti ndivawachire. Ndakabva ndaendako ndikasvika vari mu6. They were cousins mukomanashi. Umwe noumwe ainge agere pakompyuta painge paine makamera. Vamwe ndo vainge vakatoshama, vamwe vachitaura nevanhu vavo pamacomputers ipapo. Ndo pandakanzi we called so that you can also join and earn easy cash pasina zvekusungwa or kukwira mataxi, but just dress sexy, typing fast on keyboard, speaking proper English. Seduce men over this platform called Streammate. Ndakamboramba, but later on ndakatoona vachitoenderera havo mberi ne-indoors working yavo. Ndo pandakati regedzai ndinge ndichizamawo. Mazuva ekutanga aiwa zvainetsa, but ndakazoita ndichijaira chigemu chacho ndikazotova shasha paya. Mwanashi taiita bonde through camera mostly nevarungu ava or mablack Americans. Ndo pandakapindwa nechihure ipapo. Ndakazotosiya zvemakamera zviya ndava kunokechesa chaiko ende ndikahura kwete zvemafanisi. Amai vangu pavakazoshaika havo in 2014, life yainge yava kundiremera zvekumirira payment after 14 days ndainge ndava kusakwanisa. Ndakabva ndatanga kubatana nevasikana vaienda kuMonte Casino muJoburg. Ndakahura noti zvekunyepa. Taiti kana kukasino kusina vatengi tainomira pamarobots ekuna Elovo mukati neRandburg
ndaigona kutorara nevarume 9 or 11 per night. Varungu ava, mapurisa, madhaka boy, ndaisasarudza. Chandaingoda yainge ingori mari chete. Chihure changu ichi chakazondisanganisa neumwe murume uyu wekunigeria uyo ndakamutorerawo vamwe mai vepamba pandai roja. Mukoma inini ndakaumbwa pachimiro, mahips aiwa ndinawo, so ndo zvinomhanyirwa nevarume vekunigeria. Ende takazoraramisana kwe5 years tikazvarisana, asi akazonditsotsa zvakandirwadza, akaita kuti ndiende kuNigeria kunosiya mwana wangu ikoko, sezvo ainge akanditi iwewe hauna amai, munhu anokwanisa kuchengeta mwana wedu ndiamai vangu. Ikoko kunyika kwake kuNigeria, ukasiya mwana wobva wadzoka, wobva waenda kuDubai. Handizive kuti ndakapusiswa papi chaipo. Ndakafambira mapapers angu from chitupa passport to visa rekuti ndinge ndichiendako. Aiwa, ndaiva ndakaputirwa meno kuti nemushonga rudzi zveshuwa ndakasiya mwana wangu kunyika yavo iyoyo yeNigeria. Ndakati ndadzoka mukoma, ndakabva ndatanga kudadirwa kani zveDubai zviyatsve. Murume akatonditi ndibve pamba nditsvake basa. Ndakarwadziwa, ndakaita imwe depression, ndikaonda ndichichemera kamwana kangu. Ndopandakanwa overdose matablets ndichida kuzvipfuudza. Ndakati ndanwa mapirits aya, ndakabva ndatanga kupera simba ndichizvimba mumajoints umu. Iye paakaona kuti ndainge ndava kuda kufa, ndopaakandiendesa kuhospital kwava kundidhampa ikoko. Mukomanashe, zvinhu izvi zvakaitika 2018. I have a pain, bundu mukoma, bundu kuzvariswa mwana, ndonomusiya kure uko. Ndinotaura naye mwana wangu, but not pese pese. Ivo mbuya vacho vanofona vachiti, why usingafonere mwana? Ini mukoma handikwanisi, not kuti handina airtime or data. Moyo wangu unodzimbirwa kana ndikataura nezvake. Maybe ndo shamu yandiri kurohwa nayo naMwari yezvivi zvechihure. Ameno. Izvozvi ndava kuCape Town, chihure aiwa ndakasiya. Ndinotoseka hangu vanozviti mahure nechemumwoyo. Ndototi kutohura uku. Can you also share? Don't forget kuvigawo changu chitupa. My story mukoma. I just say, let me bring one of my stories. Aiwa ndakapindana nedzizhinji, ndangoti ndiisewo muchidimbu. Hey, vidari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndo idzi dzandakapindanawo nadzo. Hey, kana uinewo encounter yako yawakamboitawo, let's say waitawo mabasa iwawawa, you can come to my inbox and share with me your own side of the story. Zvakangoma hazvo vedu we. Asi please ngatitaurei navo mucomment section. Zvino mwana uyu achadzoka here? Mwana uyu achadzoka here? Because I think kuti mwana anongoda pana amai vake. Ende vanzvadzi vedu ava havasirivo vekutanga. Zvekare kwakauya umwe musikana uyu muSouth African. Message yacho, let me try to find that message. I think message yacho iri kure, but from what I can remember, musikana uyu aiti akambobirwa zvekare mwana wake nemurume uyo waakachata naye, kuitira kuti murume uyo awanewo mapepa ekuti ange achigara zvakanaka muno muSouth Africa, since she is a South African, but vakazoti ngachata, then the guy ndokubva amuti let us just go and see my parents. Vava ikoko, hanzi zvinhu zvikazoenda nepamwe. Hanzi iye akazotongonotisa ava kunoko kuti ko ingawani zvandakatosiya mwana wangu kuNigeria, kutonoti naiwe komwana. Iye akabva ati handiti wakati tinofanira kuti tinge tichisiya mwana here? Iye anoti akazoti saka kana waramba kundipa mwana wangu, zvandava kuita ndezvekuti ndava kuenda kunokanzurisa muchato uyu. Ndopa akazobvuma kuti mwana ange achidzoka kuno ndokuzotowana zvekare mwana wake. Saka that is just a brief narration yenyaya iyo yandakambotumidzirwa neumwe musikana muSouth African achitoti ndinotomutya muchinda uyu because anotopusha drug kuma areas kuno kwandakakurira.
Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Hey, vanasisi vedu vekuzimu, please zamai nepose pamunogona napo kuti munge muchingoita stay away. Zviri nani kuti munge muchingotiti vana bhangu, but ubhanguletu hweduka hunenge huri nani, hunozongopererawo muubhangu ihwohwo, hauzosvike kumwewo kwekuti tinenge tichizowachisana zvekudaro. If you have a similar story, you can come to my inbox. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyumukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, makavika chitupa changu. Inini ndauya pano kuti ndinge ndichingokuudzaiwo nyaya yangu, zvekare ndinge ndichibatsirawo uyo mwanasikana uyo ainge achiti iye akaroorwa napilot. Shuwa ukada kufira zita rekuti ndakaroorwa napilot, zvino zvekuti it is impressive when you are around some of your former high school friends or college friends kuti my husband is a commercial pilot, but at the end of the day munin'ina wangu, all that I want to tell you is just let go. Sometimes it is not even worth it. Nenyuwo mukoma ndainge ndakaroorwa ne pilot, and he was like my high school friend and my boyfriend. Zvino zvakazoitika ndezvekuti inini nevabereki vangu takabva tazouya kunoku ku-UK, iye akabva azosara kuzimu, ndokubva azongoendawo kuchisoja. Ndikazonzwa kuti he is now a pilot, ndo patakazongoita reconnect paya. Then iye akabva azoti I still think about you and I want to get married to you, and I was over excited mukoma apa. Ndaitova nekamurungu kangu kandainge ndichitodanana nako, ndikati let me return back to my roots, ndokubva ndatanga zvekare kudanana naye. Then everything was organized mukoma. We really had a very beautiful wedding, zvekuti pamuchato wangu we actually were dropped by a helicopter. It was really nice mukoma. I thought kuti I was now living in a fairy land, but all of it zvakango parara was just a fantasy. That small bubble that I was living in, it burst mukoma patainge tiri kuhoneymoon kwedu, ndo kwandakatanga kurohwa ikoko. Chakaitika ndechekuti me and him, we had gone out just for a few drinks. Ainwa neniwo ndinonwa mukoma. Saka mukunonwa umu I was just minding myself, sezvo ndainge ndichiziva kuti this is like our honeymoon, we have to enjoy ourselves. Saka takati tanwa ndikabva ndati let us return back to our room so that we can enjoy ourselves. Munhu ndokubva atotanga kutondijamukira paya. By the time that I left him and when I returned back to the room, munhu ndakangomusiya achinwa mukoma, kunwa zvezve zvekuraradza zvekuti akazoti auya manje kuroom, the guy he was ready for me, and ndo zvaakatotaura, akati achinoka kudai ndichienda kunomuvhurira, ndega ndakanzwa kuti this guy is very drunk. Achingonopinda ndokubva aseka akati dai wanga uchiziva zviri mumwoyo mangu ungadai usina kana kumbondivhurira door. Mukoma ndakarohwa zvekuti doro rose rakasvika pakubuda musoro kusvika ndaita sober, ndichingorohwa mukoma, ndichingorohwa. And I don't know what is wrong with this pilot guys nenyaya dzemabhandi, because iye aitokukururira bhandi obva atanga kukurova. Kumusana kwangu uko mukoma ndaigara ndine mavanga ekuti ndikarohwa nebhandi ropa robva rabundira on one place, zvekuti even right now ndinoti kana kwakanyanya kutonhora zvezve ndotanga kunzwa kuti kumusana kwangu uku kunenge kuchirwadza, ende zvakabva zvatondi affecta kuti like now I am married again, but ndinenge kuti kana ndikaita bonde for a very long time ndinobva ndanzwa musana wangu uchirwadza, zvekuti zvinenge zvazangana nechibereko because of the way that I was beaten up. Murume iyeye airova mukoma. Munoziva kunonzi kurova kwekuti wega unoona kuti this guy he can beat, and aiti kana achikurova anenge achikutuka kuti hure remunhu, and achinditi wakataimira mari yangu, and I would cry mukoma kuti munhu uyu akandibvisa ku-UK ndokundidzosa muzimu, now ava kunditi you are after my money. Mari ipi? Because I was okay, my parents were okay. So ndakazongoramba ndongotaurawo nevanhu vekuchechi vachingondisimbisa, because like us Christians we do not want people to get divorced, but pane pamwe pandakazoenda kumba kwamai mufundisi
ndakati I know that you are going to tell me that everything is going to be okay, but from now on I don't think that there is anything that is going to be okay, because he has crossed the line, because zvainge aita mukoma handizivi kuti mweya here wainge wamubata, because as he was beating me akabva atora chigero, and fortunate enough mukoma ndakapokonyuka, because iye akanditi ndikuda kukukata chinhu chako tione kuti achazokuroora anokwanisa here kuzokuda chinhu chako mushure mekunge ndachikata. That is what he wanted to do to me. Ndokubva atora chigero paya, iniwo ndakabva ndapunyuka, because ainge akaita zvekundibata rumwe ruoko kudai. Saka pandakangoita sekunge I had relaxed, ndikanzwawo kuti his grip was no longer that tight, ndokubva ndamhanya mukoma ndichibuda mumba ndichiridza mhere. Ndakanojamba juraho, and the juraho, it was quite high up. It had an electric fence mukoma. I went through hell mukoma. I went through hell ini andidi kana kumbomuona. Guy was not even ashamed of himself. Akatobuda mumba achitondituka achipopota. Then ndakatongaita lucky kuti vanhu vainge vachingofamba vakabva vauya apo pandainge ndiri, because I was feeling faint nekuti ndainge ndanyanyisa kurohwa nemagetsi. Then I was rushed to the clinic. Polisi yacho haina kana kutombobatsira anything. Munongozivawo zvekuzimu kuti ndezvemari. The guy just spoke with the guys vainge vauya kuti vange vachitora statement. Nyaya yacho hapana kana kwayakazoenda. When my mom saw my pictures, because pose apa when this whole drama was happening, there was no proof yekuti I was being abused. Saka pane vamwe vakanditora mapictures, then vakabva vazondipa mapictures aya mushure mekunge ndarecover. Ndikangoforwarda mapictures awa to my parents. That is when I returned kunoko ku-UK, but I went through hell mukoma. Hakuna chinhu chinorwadza sekurohwa nemunhu kuti anenge achizouya zvekare pamusoro pako achizvifadza nyama dzake. Saka inini hangu, what I want to tell that dear sister ndezvekuti, why don't you just walk away when the time is now, otherwise uchazobvapo wava chirema. Ndo zvandaiudzwa izvozvo kuti by the time that I'll be done with you unenge wava bofu, kana kuti unenge usisina ziso one. But I thank God kuti pane zvose zvaainge achindishuvira, I still have my beauty. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi pane zvose, I thank God I still have my beauty. What a sad story. Zvonzwisa tsitsi.